Kugira kuti akansila zvakaitwa naIvan Mawarire. Unoti munhu waMwariye. Wakambona pastor anoita kansila oro hofuti maelections iwa. Wakambona pastor akadaro. Saka uchaparidza sei? Unoparidza sei kana wavoterwa? Uya akakukunda maelections. Achauya here kuchechi kwako? Iwe wakambokampaina against him. Munhu waMwariye anobatamba ikota kuti ndivoterei, musavotere nini? And you campaign Mwarani to proclaim the gospel of Christ. You are not a politician. You are not a man of God. You are a boy of God. Ivan Mawarire is not a pastor. He is a foolish fool. Yes. He is a sacrilege, a reproach to the ministry of Jesus Christ. Akuna mfundisa anoti ukaruparidza shoko ra Jesu ukaruti ndivoterei chinonyadzisa zvinosemesa. Chokwadi. Ukajoina musangano wativaita nyika. Yes. Mufundisa joina musangano. Ane musangano wakajoiniswa naKristu. Kunonzi the Church of Jesus Christ. Tomusangano unoshatira mufundisi iwoyo. Chokwadi. Imakaona zvinzvimbo pasina chikoro. Muri vadovo. Saka muchifunga kuti munhu wese adakuita politician. Isongo hatina kuparidza tafoira chikoro. Vamwe venyu takatodzidzawo kudarika ifoot. Kunyange muchitungamira kumusoreko. Yes. Taukudai kuti muchikoro kwacho. Ama degree amina ndeye kupiwa nekuchikidzira vanhu. Isa takupiwa takaverenga. Amen. Saka hatisi kuparidza ndata takafoira. Nehanzana mbodzikwa basa kusvika manyirano. Ina zara mbocho gabasa futu shika manirana. Yes. Daito ita shukude yetu kukutu ya kubasa. Hey. Kwete enye kumonze enda hapa. Omira peripe wanu weta slogan. Ochiki zira wanu, onye pera wanu. Wakutonzi ona repo. Unofuwa tingashu, sile isos. Kwete. Ati chiyo shunsha kata resu. Tine basa raka kusha shamari. Chokwa. Kufura la MP, kanyara kansela. Yes. Kanyara senator, kanyara minister. Yes. Rekuti iwe uponeswe iwewe, uve mwana waMwari iwewe. Ndobasa rangu iroro. Mufundisa, join musangano. Mufundisi, murande waJesu. He speaks the mind of God. Yes. Hakuna chiriko kunyika. Kunze kwenema. No chiriko. Takamira panapa basa redu, tiri kupota tichiudza nyika, kadzirisa pakati wenyika, warazika pakati, Mwari achitituma kudaro. Nyika inofanira kutopota ichiteerera zviri kubva kuchechi. Kuti marara kuti kudi? Yes. Chiri kunzika zvandu kutaura. Ivan Mawarire anove chinyangadzo pamberi paMwari. Musuya akatiza akaenda kuAmerica akada kuuraiwa tikazona adzoka. Wadzoka sei kana waida kuuraiwa. Ndofunga akadzidzokera kumusha achakuda muno. Nogora wangu takura kabeg usiya wadenha muno mukara zvanetsa wakutiza uri gwara. Yes. If you have got an idea that you believe in, you must be ready to die for that idea. Amen. That's the true gospel. Unofukati ndikatize muno ini, ndichitizani. Kutara basati, bakutane kachitizani.